Macritics emutungamiriri wenyika vemasodamzo mnangagwa vanyatsa kubuda pachena paprovida evidence vakati the mnangagwa regime haina kana care, haina hanya kana tsitsi ngagare munyika yeZimbabwe. Panguva ino patiri kuona kuti each and every sector munyika yeZimbabwe it is struggling, it is in a dilapidated state. Sanapinda mashoko anyatsa kuonekwa nevanhu vese vana vakabvuma kuti ya ichi ndicho chokwadi chaicho chepachena ende chinorwadza, and people they are not doing anything. Panguva ino vachiona the regime ichivabata nekuseti kweruoko norwa subscribe or like on the bell icon. Tipina panapa paendo X yachingona kudanyira chiti to openly and clearly demonstrate that Mnangagwa and his regime do not care. They buy thousands of land cruisers and land rovers, discovery and range, and dish them to their cronies. This is outside the High Court, where the judges who keep innocent people in jail were being given land rovers, discoveries, vehicles. The cost of buying just one of these cars could build 10 maternity theaters. Yet the government has never built a single maternity theater at Zimbabwe's biggest hospital in 45 years. It has been in power. 2.5 Zimbabwean women die every year giving birth. More than 300 babies died during birth in January alone in Zimbabwe. Thomas Karubuda panapa achiposta some pictures samurukona achiti aiwa Zimbabwe tingatoiti is a crime scene. Noda kwezviitiko zviri kuitika izvi zvamuri kuona zviri kuda pachena kuti aiwa this regime has failed. Panguva ino haina kana tsitsi nemacitizens vanongoita zvinhu zvinoita kuti ivo varambe vari onto power. Ngotidze mafungiro enyu mutudi pamusoro pechiitiko ichi. Mabhina comment section medu dzemafungiro enyu, so subscribe or like, pachinotoamba bell icon.